Tinotanga kumugezesera tsvina yake mudhishi. Torasha mutoilet. Tozomutora tomugadzika sezvizvizvi. Tinoita tomukumura kahembe. Mirai. Tota neshina nditi. Munhu oya momisa mudhishi. Uya uratidze dhishi racho zvakaita. Hakwengwi here. Isa kamera kudai mukati. Uya utaridze mukati kudai. Zviri kubuda. Handiti iwaya. Hakwengwi. Mochimuisa umaneshina yake. Tobvisa svina iya. Tabvisa svina. Tomugadzika pasaga. Torasa svina mutoilet. Tomugezesa. Tapedza kumugezesa. Tomutora. Toenda naye kumba. Inga vakatogadzira bathroom iri unique. Alright. Saka patabva. Iyo ichiko iyo right. Saka uyu ndiye first zvatambotaura pachwa second nokuti third uyu. Kunani kune muri kuchengeta mavakazopuwa nabhudhi venyu namai guru venyu. Then uyu ndiyo wenyu. Saka uyu akaita zveshangu. Usaizani? Size 7. Haizivi. Haizivi. Kwa zindopfeka size 7. Ne 8. Size 4. Saka kuma size 4 5. Unogona asingaziviwo zvinoitika. Ko iwewe hautoziviwo. Kuma 4 5 vanopfekerana uyu neuyu vanopfekerana. Uyu na uyu. Alright. Ko uyu. Size 10. Ubano bacha masaizi mamwe asikazivi. Tonomagadzira masaizi ako. Alright, hazvina kushata. Asi masecho vanawozve. Havana vese. Vandava nembuva iri mumapepa. Mubepa chaimo. Hazvina kushata. Saka ndofunga zvandanyatsobata kuti nyaya yestationary nyaya yemauniform ndo zvavasina. Uniform yacho ni madiku nditorero iri pedo yemukana kuti nenotora mauniform tione zvaakaita. Plus musikana uyo kawa musikana uyo. Mapads. Nemapendi. Zvinhu zvinogona kuti unogona kuwana rimwe kana maviri. Saka semusikana saka kana kuri kumapedzi kuno kazhinji ndo zangu kumamisha kazhinji vashanda majira. Saka maybe tikaona vanoda kuti mapedzi kwakuyawo nemapedzi. Inani chitotaura pamapendi. Zvokumwe zvokumapedzi hamune nazvo. Zvinodiwa hazvo asi kuti mapenzi ndo akanyanya kukosha. Alright. Zvakanaka. Nokuti chero kukashandisa dhende iroro une uchida pendi rekuti hongo. Amadha emi ndiro kubhigira ichimwani. Munoona zvakakosha zvimwe zvimozotsvaga meds. Unotsvaga tendera kowacha. Woisa paline. Gurukwa rakanaka. Gurukwa rakakosha. Aiwa zvakangonaka. Iyi ndo uniform. Alright. Aiwa zvina kushata toni. Hembe ndiyo yanisakara. Ukochipfeka sei nyaiwe? Chimbopinda mbao chinje tione zvaunenge wakaita uchinzi. Anani mukuru? Uya ufambe uchinda godzoka. Uchinda godzoka. Icho. Hela. Jo. Radambuka slippers. Titobata maoko ndotelinga udero shamwari watobata maoko toita. Hela. Cheka. Iwe. Uya mwe next. Ito. What about it? Zoga. Next. Ito. Cheka. Iwe. Baba wasrata. Uya ya baba. Abela lakati wata mbana wanjana. Saka umuntu omune mbuva nebagwe nemvura isati one zviri mukati membuva yaipedo zvaratidza nemvura. Unofanira kufunda nemvura yake. Saka ichi ndo chigubhu chemvura iyi. Alright. Zvimamaski ndo zvakazvikanganisira nogwa nemamaski nebagwe. Iri slippers rato yegera rotoda kubatwa. Chigumwe chakadi iQtex.
yapendwa negido hende hapo omwe nemwe mvura yake nechigubhu chake budisa chigubhu chemvura zochidai sei guys nhasi tadzoka zvakare pamba pabhudhi vangu namaiguru vangu zviri sei tinofara makadivei takutsikai futi aiwa isu hatingakurambi tinokufarirai alright makasara zvakanaka takasara mushe takafamba zvakanaka asi kuzouya nhasi kwataita ndasinauya namama saka pakuuya tarasvika mhene pane chimwe chikuva chinozoti zhira ichiuya kuno kuzhira ichindako tatonobudira kwachitindirivo ndokwatanobudira togona kuti irwarwisi ndokuzodzoka kudai pana zvina kushata saka ini patakaita vhidhiyo iya ndakazondoiposta ndaiposta vanhu vari kureacta vanhu vari kuda kunge vachifambawo nemi murwendo rwenyuwo asi ndingazokuti kusvika papi handiti like I said before kuti hatikwanisi kuti tinge chiudza kuti ningi tachakati asi pari zvino ndokwasangokuti pane chiedza chiripo handiti vamwe vari kutiwo ari kuda ucha inenge ine comfort iya inenge ine hanzi zvimastaff inonzi chii ini mataipi ndasikatozvi kuti kune mataipi akadero ndichingotumirwawo mapicture akasiyana siyana asi kuti nditi izvozvi ini pandiri shiro ndabata ucha handisati handiti kunowo kumusha saka chazoti pandiri kudzokera pazuva zvinoteera pakuti ndizozoti vachakwanisa kunge vachibaranza kuti titenge ucha vachoni kana kuti tizive zvakare kuti inoita mari tichazotanga kuti research ndadzokera Harare kwachoni tichiinda kwese ikoko kwanditika maadvicewo mamwewo akangosiyana siyana takamapuhwa zvava zvakanaka asi ndinofanira kuti nhasi zvakare madzikoma emwana uya varipo pano kuitira kuti tizoda pane zvadaunzwa kuti zvemasikuru fees maamuchizvifambisa sei ipapo ndozvada kunzwawo nekuti pane maadvice amwe andachipiwawo nevamwe ekuti pamwe ndofanira kunoaplya mhene kune zvinhu zvanziwa nabhim wati pamwe vatoripo asi handizvizivi saka nepamwe pekuti da kuona kupanegiza asi tisati tazvese izvezvo tambokuvigirai mapapas atakakwanisa kunotenga mashoma iwayo for the meantime kusvika pamwe tazodzoka zvakare nezvimwe zvatakanzi tigozokunge tichikupai pari zvino asati ndakwanisa kuti ndinge ndichinda kubhenga asi ndinotenda singamboiti kune avo vari kuti reach out kwatiri vachibvisa zvavari kubvisa tinokutendai ngatimbovatendai mokundwa neni kupurudza kuinda nemi kupi kuna Verisa inonzi Verisa ka ndosaka anonzi Verisa uyu saka ndina mama guys ndauya namama uya pedo I think vari mumvuri zvavo but yovaratidze pedo saka nhasi ndauya ndaperekedzwa namama kuuya kuno zvinda ndipeyekera ki ndauya namama ndovandiperekedza ndikati kuti makumbo afanira kuramba achigwadzawo vachionawo muzukuru wavo kana vasimuka apa vanoita 30 hours vachizama kuti vasimuke vanofanira kutorwa saka ndinochena nekuti Verisa change matombo mofana munamatira Verisa asafa ndoda kuhwa munamato wenyu tinotenda Mwari ngaaropafadze Verisa hatina kukinyura ndofuta ngaalekomborerwe nekusingaperi amen anonzi Verisa iyeyo ndo mutupo wake Verisa mukasatomutaura nezvake unotobva afa saka ini ndonyanya kuuya nemapampas dambudziko rakaita nderekuti tasingazivi kuti size saka for the meantime takatenga size iyi hatina kutenga masmall hatina kutenga mamedium saka maxl but mozondiudza kuti xl wakwana here kana kuti acha makuru tiinde palarge vanozomutiraya zvavo its fine tinotenda imwe ndapuhwa nababa vamanzvera saka vamanzvera vanoka chitoro kavo kavanako saka ndofunga ndorimwewo ranga rangosara chimushopu mavo vakati uyai muritore muinde naro notenda vamanzvera notenda mai murambe makadero murambe makadero tikuridzira zvakanaka zvakadai saka zvinokwenyana
Asi muri dhure. Aiwa. Ndine murora wangu mai zvikomana izvezvo mai vakuru vaira dhure. Ndikatipa mbepe madhende nyama ere vakutekera. Tinotenda. Noonekwa. Ngakudzwe Mwari. Mapambazi ndo andanyanya nawo. Nechigubhu changu chemafuta chatakapromisa. Zvanhasi hazvina kuwanda. For the meantime ndo zvandakwanisa. Ndo chipo chacho zechi. Ngazvikudzwe, ngazvikomborerwe. Hamusi kubata dhende kanhasi. Ndatorasa kutopisa. Kusvika ndadzoka. Nekuti ndofunga handizivi kuti mupaketi 1 mune ina handitozivi zvemabhamba moziva. Takaita 2 hours maend ndichadzuma ndichimutsanangura ndikumuratidza picture. Saka handitozivi kuti anoshanda sei. Zvinosiyana, mamwe mapeki anenge ane 10, mamwe anenge ane 20. Saka muri expert game. Saka zvakanaka. Inangu handisi ndingada kureva nhema. Asi handei kuti unotoshandisa uchirasha handitika mapeki. Ndinotiri chazara. Anopiswa. Munopisa. Unogona kuisa paunoisa. Wozopapisa. Anopiswa. Kana achipisa zvakanaka. Mutondiudza zvitsva. Ndasingazvizivi. Saka manga muchipamba. Wana zvizvi mari. Saka ngatichibatsirana chindako chimbonoona mwanakomana kuti uri sei. Hazvishoma hazvo. Zvakauya nazvo nhasi. Akawanda izvozvo. Zvishoma ndinotenda kuti mangwana tichave zvakawanda moti yakadzara. But seizvozvo zvakatowanda zvekutiwo tinge tichifanira kuti tikaenda kuHarare muri kusara musingachabati. Saka maiti muchiiko muzangwanda chitungamira mupinde ndibozotevera sure pamene wotoenda wotoda kuona mukomana uya kuti uri muno pinda mukatiwo. Tapinda. Ndogara pabhenchi. Ndogara wafana. Saka ndiye lino munorima. Wesho mabagwaya. Yo! Aiwa baba mabagwe totoda zvisikaiti. Gare pedo na sisi. Yes. Chinomonosa onasi. Anze uko. Yes. Uri bo. Yes. Uchira. Ndasakakamita semo akaikira ndasakapfeka rirefu. Alright, hazvina kushata. Saka imi maiti uyu ane madzikoma ake maviri. Ndevapi? Uyu neuyu mukomana. Upi? Uyu. Saka unotanga ndeupi dangu? Musikana mukuru ndeuyu. Unonzani? Anonzi Rosemary. Ndiye uri form chi? Form 2. Form 2. Asi wakari grade 6 pano. Then unotekwa neupi? Neuyu. Mukomana. Unonzani? Unonzi Kennedy. Kennedy une makore mangani? 12. Saka izvozvo grade ani? 6. Wakari grade ani? 3. Zvozi Jesu. Wakani mavenda nditi. Sazara mukati mazina aya. Kuri kunakidza kuchikoro. Unozvanidza kwani kwazinata? Alright, ko uyu. Uyu ndiye wangu. Umwe hapo. Umwe hapo. Alright. Uyu grade ani? Grade 4. Alright, zvakanaka. Saka vakauya ndimunobvisira school fees vanobvisirwa nebhimu. Vari kubvisirwa nebhimu. Nebhimu. Saka nevenyu vanobvisirwa nebhimu. Ava chete vari vaviri. Alright, hazvina kushata. Alright. Saka unoda ngoti kudiwo nhasiyo. Asi unoda mbotaurawo. Taurawo zvaunoda. Vanhu vavari kuda kubatsira. Ndisu tiri kubatsira ichi chikomana ichi. Saka hanzi taura zvakakwasununguka. Zvonongoona kuti zvinoita. Ndoda rubatsirwe hembe nemabhuku, madhilo, neshangu dzangu.
Alright, saka kunyanya ngatiti kustationary kumabhuku nekumabhilo ekuchikoro handiti bhima inongoita zveschool fees chete inoita zveschool fees haiti zvemwe inongopa school fees chete. Alright, then uyuwo una kuti kudii Andilangodo rubatsiro rwefonifomu nemabhuku nemabhilo nehembe neshangu. asi kuchikoro havaira vana kutenga maunifomu Maunifomu vanawo asi kuti akubva. ndimi makatoita zvekutotenga hove bhimi vanongoita zvefees chete Vanongopa fees chete. Havana chimwe chavanopa. zvekuti saka mune mototengesa mandhari kana zvinhu zvenyu kuti mutenge maunifomu maunifomu havasi matsvuku here ava vekuprimary Vasikana ndo vane tsvuku. ko ava dzavo rerudzi Green. green yake mozotiradza kuti yakaita sei. Alright, aiwa zvina kushata ndo zviripo izvi tazviona kochikuva makaisepi muratidza kuchikuva amai mwana makaisepi chikuva ratidza kuchikuva chamwari saka zvikwadi munodihi apa vasikana ndesaka kuchikuva chiripi chikuva apa makaisepi makaita zvekudzura nemavhu chicha vako munhu wacho waifana kuvaka mvura yakambozonai homwo ndobva saka muchazotongovakisawo asi imba ino kicheni inyu itsvaka makatanga igara rini igorero rino orit so uyu ndira kuita saundi kutamba hake uku kutotamba. oraiti zvina kushata zvezvo zvakanaka saka timbotiradzai kumwewo kumabhedroom timaona kuti kwakamira sei vanovata mupi matsvuku yako yako unotamba uyu uyu muri kokoko hatiendei tioni uyu nemodi mosimudzana plus asi maybe sataenda kumabhedroom handiaimbondiradza kwaanogezera kuya tora naye nemunhu wedu tindi uripi futi imitikosaresagayo kuti ririko asi maribvisa saka saka riyari rinoshanda izvi ndo rimwe chete rinoshanda zvose akasiyana rekugezera ichi chiri kuchekera chehuku matokweni pane mapurisa mambuka ichi kuno ndokutele wamuna kuzoita apa pandopanakera tinomugadzisa kudai tinotanga kumugezesera tsvina yake mudhishi torasha mutoileti tozomutora tomugadzika sezvizvizvi tinoita tomukumura kahembe tota nezvina nditi munouya momisa mudhishi umu uya uratidze dhishi racho zvarakaita hakwengwi here isa kamera kudai mukati uya uratidze mukati kudai ndiri kubuda ka handiti iyi waya hakwengwi mochimuisa tobvisa svina iya tabvisa svina tomugadzika pasaga torasa svina mutoileti tomugezesa tapedza kumugezesa tomutora toenda naye kumba tinoita topukuta tochimuzora mafuta tomupfekedza. Saka pane nyaya saka chichotongogarira izvozvo chinotongarira izvozvo netauro rake chisaga ndechekukweshesa netauro rake iri nechisaga chake ngoti sipo taisaidu mumba one sipo yake une special masipo yakana idzo dzedu dzetinowacha nadzo magrini dziya dzatongoshandisa asi uri kuita zvisasa nekuda kwini zvisasa zvagara aingova nazvo kubva kare tikatomboenda kuchipatara zvaitoita maronda saka kuchipatara taipuhwa mushonga tichimboisa asi hazvisi kupera chatinoita tongoita kuti asagara aine vhudzi kuti zvisaita maronda saka matogara muchimugera nevhesa right tora hedu tinde naye ingamunhu vakatogadzira bathroom iri unique alright saka patabva iyo ichiko iyo right
Uba kuna kuda because pakangana. Inda takadai. CBD uya. Bhegi rake nderiri rehembe dzake iri bhegi rake rehembe dzake iri ndo matinotsveta hembe dzake tichiwacha tichitsveta tichitora tichimupfekedza. Alright. Kwa chichi ndo zvamakakohwa here ndo chibage nechichichi nezvirukweza saka munomundo mudining itawo chi izvi ndo zvemageja here zvii ndezvemageja kuti waya anoda kuzoti vakiswawo zvimwaya ndepomauye burial society asi muri chairman ndakangogara ndangobatiswawo munomuita sokuti ndomakatanga muri mukitchen handiti ndo matiri kutotsveta zvinhu zvedu nokuti umu hamuna dhou saka munotsvetera kuno kuitira kuti zvisa alright nezvimwe zvese izvi uko ndokuCBD achapinde de kune mbedha kani hakuna CBD kuti apa muna saka dzimba dzese hadzina mafloor umozongowa dzenyu pasi alright zvakangonaka hazvina kushata zvakanaka izvi chii zvimapfunde chii hamuna kupura alright asi pamunombonzwawo nekuhosira saka dhishi rakwanisi kukwana umu mekati rakatofa futi rinokwana asi makangoprefera rimwe riya kutira kuti sasangana nemamwe oraita zvakangonaka futi because kutira kuti pamwe china isazosangana nezvimwewo dzevamwe oraiti famba henyu tindi oraiti zvakangonaka izvo unga mune mucha wenyu wakanakisa uyi tichimukombesha yekuzogadzirira hela oraiti saka hatichiri ipapo zvipi zvimwe vatingati kana kuti mashoko ekupesera munokwanisa kutaura nerubatsiro hwatikudziwo rwekupromisa kunge zvungo zvichiuya kwamuri rubatsiro tinoruda zvedu pakuti chikafu zvokupfekawo izvozvo zvemwana nezvimwewo zvakadaro kuitira kuti agarewo mune zvakanaka. Tendai futi vanhu tinotenda tichitenda futi napari zvino pazatawana mapamba nemafuta ekubikisa zvinhu zvinoitawo kuti iye ave neutano hwakanaka nemhuriwo yenyu nemhuri yese. Taurai chinhu. Ini ndinonyanya zvangu kutenda kukuru nokuti wonda ndisina fungidziro yezvinhu zvakaita seizvozvi. Saka ndinotendawo vakwanisa kutandavadza ruoko rwavo uchiuya uchitipawo iwo mapamba akuti tikwane kuchengetedza mwana yeyi nokuti atitoshawo pokutangira tachitosha kuti todini asi kutoti tinoda kukutendai tototeno maramba makadero vanhu vaMwari kutira kuti zvinhu zvigoramba zvichingonakirawo nekumwana iyeyi nokuti isi hatina chetinoziva hatauri haoni kunzwa chete saka kuti tigoti tingati tinozoziva kuti iye zvinoda kuita zvakati hapana saka toda kukutendai vanhu vaMwari murambe makadero madam nukundokunda ekukunze moreveseremi nekuda kwei zvichimeka sense hai kwa zvimeki sense saka papa ndakaona maisa mufudzi iye atoshira yangu saka ticharamba tichimbodzoka sanonga zvokuti kuzweekend kana kuti next week saka uyu ndiye first zvatambotaura pachitova second nekuti third uyu kunani kune muri kuchengeta mavakazopuhwa nabhudhi venyu namaiguru venyu then uyu ndiyo wenyu saka uyu akaita zveshangu kusaizani size 7 haizivi haizivi
kwazindopfeka size 7 ne8 size 4 size kuma size 4 5 nogona asingaziviwo zvinoitika ko iwewe autoziviwo vanopfekerana uyu neuyu vanopfekerana uyu nauyu right ko uyu size 10 pano pachaya masaizi mamwe asingazivi tonomagadzira masaizi ako oraiti hazvina kushata asi masecho vanawozve havana vese vandava nembuva iri mumapepa mubepa chaimo hazvina kushata saka ndofunga zvandanyatsobata kuti nyaya yestationary inyaya yemauniform ndo dzavasina uniform yacho ni madii kunditorero iri pedo yamukana kutinamotora mauniform toni zvaakaita lasi musikana uyo kawa musikana uyo mapads nemapendi zvinhu zvinogona kuti unogona kuwana rimwe kana maviri saka semusikana saka kana kuri kumapads kazhinji ndozangu mamisha kazhinji vashanda majira saka maybe tikaona vanoda kuti mapads kwakuuyawo nemapads inani chitotaurira pamapendi zvokumwe zvokumapedza munei nazvo zvinodiwa hazvo zveasi kuti mapenzi ndo akanyakukosha oraiti zvakanaka chero kukashandisa dhende iroro une uchida pendi rekuti hongo amadhami ndiro kubhigirai chimwani munoona zvakakosha zvimwe zvimozotsvaga meds unotsvaga dhende rakowacha woisa palaini gurukwa rakanaka gurukwa rakakosha aiwa zvakangonaka iyi ndo uniform oraiti aiwa zvina kushata toni ungochipfeka sei nhaiwe chimbopinda mbau chinje tione zvaunenge wakaita uchinji rekera kuona isu unochita sei uchinda kuchikoro chimbopfekai mauniform chimbonatsa kuona motinara nemaimi nebepa rake rembuva zvamunee makaita moinda neshangu dzenyu dzamunoenda nadzo toda kuzviona nekuti saka unowacha sei unowacha umu mukola nemuhapwa kutowedzeresa nokuwacha hamusati mogwadzi wenyu kutojaira kutojaira unotobereka achengo ndo zvatavinga dadazvisayo kare tati chinjai iye ndazoona ina bhechurudesure uku vazi evo chitulaka ichi todii toekera asi vachichinja kudai ngatimboona hedu kumatanga kwenyu saka mune chii mune mombe here bhisaite zvaunoita uchida kuchikoro usina kuirikidza seti iyoyo shamwari ndokwamukutoka zvamakwega ino majepiwo saka ndo chigadho chamuda kuzorima icho uko ndo kumutanga ndo pamunotandadira joko renyu apa iyo ndo yamaisimba yamba yabvudzi venyu yakasheka vakavakamba uyu vamwewo yazisoka kusina mekokuya uya shamwari chikomana uti nembuva dzenyu nezvose nezvipepa kana utopogara mubhenji takamirira zvedu amwe titorya mabarwa mitopa yenyu mbuya vatitotsenga vari pamia mabagotisomada tiregi zvibhuku izvi marapisodzi marapisodzi ofuyarisa neuyo kuno inga vanhu vekrest embasi muri kuno zasi mune mapuhwa muchindepi kuchikoro anopuhwa kuchikoro kuzwanira kuchikoro nhasi mami ari kugara direct pauyu pasemendi trauzi rakadii rakakurwawo kana trauzi rakakura ndo pamunomuyekeri hama musi kune kuchitopisa anenge achida kungotenderera achirohwa nemhepo akadai ido foni yakuti vambuyi guys handiriva musa kutanga ndakafungwa chiova shuazve ndakafungwa chiova izvo ndasandizivi asi ndamboiona yakadai vanatizemayekera kutopakurwa zvedu mabazi ekurya indodane muzasi epasi
Emuzasi ndotoda izvozvo zvangu epasi anenge akanyatsokuibva anenge akutoangaeo pamusoro iyi isuye vana mapedza aiwa vanongoziva ndachinja kuti nditorani woye muzasi ndakutorawa cheers guys ndepashe iwe manje mumwe muchienda kuchikoro totanga nani mukuru uya ufambe uchinda kuhodzoka icho hela radambuka zviri pasi titotibata maoko otelinga udero shamwari watobata maoko otoita hela cheka iwe uya mumwe next ito what about dzoka next ito cheka iwe baba wasiradabuka uye yapapa lakatuti watanambani wanjana saka umu ndo mune mbuva nebagwe nemvura musati one zviri mukati membuva yaipedo varatidza nemvura unofanira kufunda nemvura yake saka ichi ndo chigubhu chemvura iyi alright zvimamaski ndo zvakazokangasiyana nemamaski nebagwe iri ziri pasi ratoyekera rotoda kubatwa ichi chigumwe chakadi ikiutexe hende yapo omwe nemwe nemvura yake nechigubhu chake budisa chigubhu chemvura chigubhu zochidai uyu tati uri kupi uyu kusekondari saka uri kusekondari subject English exercise handiti ndo mabhuku ake wodzosera mupabheki mako zakatodambukazve pabheki racho zvenharo wotoinda mukati siripasi radambuka saka muna juni munodina imi mbodawo zvipapa pamazuva muna juni munei muchitotorwa muna juni munoenda matenesi havana majuzi wa muna majuzi nematenesi right motoenda kuchikora motodzoka zvenyu right chifamba yake kupera right ewo chite bye thank you very much dzokane kukukoti uya nepapa apapa wobva wati thank you very much for supporting us inda papa thank you very much for supporting us tangiza Thank you very much for supporting us. Yes, bye. Ade imwe. Icho, dzoka. Tangwa dzoka nesure. Thank you very much. Thank you very much. That's what mchinakidza. Alright. Saka ndo zviripo zvese guys izvi. Maitata nawo hakusi kuseka kana kuasvora ine mere. But nekuti nyango kanzi uri kutambudzika uri kuita sei panguva ino uri kushayiwa. Ndiri kufarira mabagwe chaiwo. Ndafara zingamboende kungamabata. Saka chinofadza mumwe nemumwe chakasiyana. Saka zvirevo kuti kana nyango panguva ino wakaomerwa unofana kusuwa. Dzimwe nguva tinoseka nekuda kwesituation. Saka mauniform ndo mamwe atinge ndofunga tichakwasa kuti tizame kuti amobilize kakita iona yakazara marara. Asi iyo yetsvuku iyo amero ndonga dzotengeswa kunokwana nyika nditi marara sambodziona hangu personally. Kwana nyika ka. Then iyo dzoka ndoma pa height pa Greenview height 3 dzakata sei dzodzo ndokwasa kuwana something like that maybe kumaharari. Saka maybe nebhutsuwo ndofunga masize pamwe tichatiwo kana tikawanawo zvatinowanawo kuda kuma 5-6 ikoko kwameni. Saka asi kukufungira kuti pangu tizivi
zvataitawo iri wozona zvasvikawo kuti zvinobuda yakati kwedzi tinototenda nesuwo tinotenda chero kutiona ikoko zvinokudzwa basa vati zvinofaza apa veshe vanhu vakangogara chiboratse vakangogara zvavo vachidla mabari oraiti saka ininika tichakubata zvakare pachikamu chinotera isu tichamboenjoya mabagwe edu ndakamirira kuti muchinonditaindira angu andinoda kutenga kuti panyaya dzechigaidziya handiti right ngatichibhabhaise chiuya tibhabhaise uyai manyai tichabhabhaise aripi mwe mombe uyakeresenziya rosi Kenneth Rosi kudzai bye chakubata zvakare pachikamu chinotera 1 2 3 go bye chakubata zvakare pachikamu chinotera